Hapadori naizvozvo, nhasi tiri kudoda mari dzedu mahwaka, makajaidzwa stereki. Vabereki, imbomirai kuita dzungu handitika, because mukada kuita zvedzungu panapa ndinogona kukuputitsai mese panapa. Saka dzikamai zvenyu ndati oda ukawana baba nana amai. Oda yekuita sei kwacho he? Takada kupai mari dzedu panapa muchiti muri kunogadzisa zvinhu asi hapana kana hwani chamakagadzira. Iye aripi Garwe ngauye ataure nyaya yake ega tiwe. Hai mimhomzi get away mani mimi. Pitseki wenyu mazvinzwaka. Ndati vakuru vari busy koko wani. Ende zvinhu zvese zvamakavimbiswa kazvichaitwa. Ko dzungu ndori nei? Iwe Rasta indawa usina kukwana iwe. Tiri kuda mari dzedu panapa wakutitaurira bauga dzisina sauti dzauri kutaura idzodzo. Chirudzi ichocho. Ukwane wanzwa. Garwe ngaabuda apa. Zvekurova mbuyaka. Hamuna kana munhu wani wamunorova panapa. Ndinogona kukupeta ishaya kamukaita mahomunya izvozvizvi. Dzungu ndori nei kwemi? Iwe usatudze zvedzungu panapa. Isusu takaunza mari dzedu. Takakupai kuti dziite sei? Dziberekana nditi. Imimi makutiudza ma-stories. What's wrong with you? Nawe mari inonetsa yana amaika. Imi munenge makasiya marika. Ipapo handirambeka. Asi garai muchiziva kuti dzimwe nguva inobva inodyiwa ikoko. Saka madhiri acho aya ihwino roruzi maiziya. Unogona kuwina kana kuruzaka. Saka musagaire masina ya guys. Iwe chikombera wewe haikona kuda kurutsa kutaura wanzwaka. Tikakupai mari dzedu neconfidence. Nasi uno makuda kutiudza ngano dzatsirona gudu. Usadaro so iwewe. Unoti njuga dzei mari takakupai iri cash. Hachisi chikwereti kaichi. Handiti iwe vana Garwe wako ndimi maleaders edu muline munomu. Ndosaka kataka kutrustai. Iye Garwe wacho naari kupinga abude timuone. Aya mahwana. Okay. Ndegedzeka ndinomukodha kamutungamiriri mutaure naye maiziya. Asi mambuya mimi kadzungura minaroka. Chiko asi mimi. Asi mudhara hasi kuyakani kumba uko because dzungu rachoka. Aiwa hairari kweli. Right. Abhasha mupanduka. Abhasha chikonyanga. Pasina muzorerwa. Woye. Manje mukada kunitira kaignorenzika. Ndinokuputitsa imese manje so. Kaignorenzika kenyuka. Itei kokoko. Boys mukazvitira panoka. Toburana. Munakwana manzwaka. Uri sewe zvako iwewe. Ibva wadzikama wanzwaka. Imi baba Makaro, tipewo mari dzedu hatina zuva rese tiri panapa. Nhai vabereki. Ndokanyaya kachinaka chete. Nokutoti pamunga mune rimwe zinyaya yazoombeka ini. Vabereki musatye, listen to me. Mari yenyu iripo. Takaisa panodziya. Mururu nemuridzo. Aiwa vabereki tinokutendeka nekuti trusta nekuinvesta mari kwamakaita nesusu isusu veGarwe investment. Mari dzenyu vabereki dzakabereka. Woye. Iwe mudharewe, usatitire maslogan ako ekupenga kapanapa. Wanzwaka? Tati mari dzakabereka kusvika papi? Takuda maprofita achona manzwaka? Mukuru, musatipedzere time handiti. Hatisi vana venyu isusu. Haiwa kanhai mukwasha, idova siyai vataure. Handiti muri kuhwa vari kuti mari dzedu dzakadobereka here? Right. Ndatanga nevakamukadzi wakatsukunya. Tuchaka. Uchiyaka nokuzondipopotera. Unoti ndingakuvharika mari kako here? Right. Handiwoka mukadzi wakatsukunya wakainvesta $1.5 handiti? Yakabereka mari ina imi baba imi. Mari yako ya $5,000. Mururu nemuridzoko. Right. Ndoya pauri mukadzi wokumasvingo. Tutya chibva kuzaka kwakoko kuyazondipopotera panapa. Kuda kuzongwara wapinda muHarare manje. Iwoka handi wakainvesta $500. Saka mari yako yakabereka ya $1.5. Haiwa maita basa baba Makaro. Right. Then iwoka return from the west. Handi wakainvesta iri $10,000 here. So mari yako yawandaka ya $100,000. Okay, give me my money. Right. Chikombera. Over to you. Right. Anamba nana amaika. Sekuziya kwenyimi kuti ma-RTGS nemabhondi nema-US zvinhu zvakangofananaka. Izvozvo hazvisi zvinhu zvatingaswere tichidzokorodza imimi. Mose munozviziya handitika. Imi amai oshomorika. Mari yenyu iripo panapa 5,000 bondika. Iripo yemutore iyi. Imi amaigresheni yenyu iripo 1,500 bondika. Iripo futi. Then leadership regeka. Yenyu 100,000 taona zvakakodzera kuti tiise muakaundi menyuka. Saka mukatarisa muakaundi menyuka munoona muine 100,000 ma-RTGS mururu nemuridze kwanamai nana baba. Wait, please.
saka panapa mukwedza kutiudza kuti takainvesta ma-US dollars panapa. Nhasi makuda kutipa mabhondi nemaRTGS. Aiwa boys, makajedzwa mukajaira imi. Iwe fucking rubbish. Mari yatopiwa yoka ndiyoyo. Imika tera zvimba zvenyu mubve panapa nditika musoro bhangu yevanhu. Okay, iwe Rasta, uya panapa. Bata panodya. Maiwe ndatyoka garo kani nhai maiwe. Newe futi we mudhara uya. Bata panodya. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe. Wariseko wapwereona imo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochemano support yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mumavidhiyo edu aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita ena wanhumi, ndokumbira kamunai kuti video yese yomunenge maona moshare kamunai. Maadvert yo, ndokumbira musajambeba maadvert warungu. Ndoipo ndinochikombera tinoboya mari yokotengera zukuru tinonaka. Kana muri ku YouTube kwa wanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda tizobeba mafrogo wanhu kuma area awo. Ya ndizvozvo mabuja ndokuditsai enda ndichatuke vanhu baini mazuva ano hapana munhu endichambotuka baini ya ndizvozvo.